Language yen'anga kana uri mutsva haunyatsoinzwisise. So new bay wangu anova friend yamadhamu akapinda busy explaining kwandiri kuti tinofanira kutanga tauraya mukadzi wangu nokuti as long aripo zvinhu zvichaoma nekuti ari kugunun'una zvakanyanya. Hana yangu yakarova sezvo tirisu taive takanganisira mukadzi wangu. She trusted us but we betrayed her and she's the one akataura nabhururu wake kuti taridza murume wangu mukoto wokumukonektawo. I believe asawira vadzimai vangu ava vaiva nemushonga nekuti zvakaitika so nanhasi ndine mubvunzo. Takadzokera kuna sekuru vakanga vatipa jira dema vakati chekai hati. Ini ndakazviramba. Shamwari yamadhamu ikati ndoita. Akapiwa mishonga zvikanzi uchisvika kumba sonera pajira rawacheka udzoke naro after 3 weeks. Hapana kupera wiki tikanzwa kuti madhamu vangu vari kuzarirwa uye vari kutadza kufema. Ndakati ndinoda kunoona madhamu vangu ndokumbirawo ruregerero asati afa ndikadhiraivhwa. Shamwari ndokusara mumota kana kuita hanya nemumwe wake. Paakandiona chaakagona kuchema chete neshungu. Ndakabuda ndokuenda 3 weeks dzakwana tikadzokera kuna sekuru vaya. Jira ndokubvarurwa ndokunova kufa kwakaita vadzimai vangu. Zvinonzi vakangoti mwoyo wangu wabvaruka ndokurutsa ropa ndiye Sarai. Zvakaoma wedu vee, mukadzi wangu akatofira izvozvo zvekuti ini ndaida kudanana naasawira vake. Zvino izvezvi hama dzangu ndakutsvagawo rubatsiro. Ndava kudanana naasawira vaya asi mumba macho hatisina rugare. Mukadzi wangu wekutanga uya ari kuuya kuhope. Even masikati tinongonzwa mazwi achingotaura kuti makandiurayireiko, makanditambudzireiko vanhu imi. Saka zvino takushaya kuti toita sei. Panewo vangaziva kwatingabatsirwawo here kuti izvoni zvese izvi zvisaitike. Mukadzi wangu asatiteererawo asauye nekuhope tiraramewo upenyu hwakanaka.